Makadi mhuri yeZimbabwe. ZANU-PF yazosheka manje nezvinenge zvichitaurwa nema-CCC officials. Noti dzimwe confidence dzanenge vanadzo pane zvanenge vachitaura dziri kusheka ZANU-PF. ZANU-PF inotomboshaura kuti vanhu vakatsika papi chaipo chaipo. Zvekuti nhasi zvazotaurwa naPromise Mkwananzi zvachitozowedzera kutya kwavo, zvachitozowedzera fiye mavari. Saka kusangana zvekare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS, pano patinokupai ma-updates nenews, latest news dziri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Kana iri first time yako kuona mavideo edu pano pachannel, ndokurudzira kuti wasubscribe pachannel inoi pamwechete nekulaika. Kana wakagara wakasubscribe, ndomukana ndokupa kuti watena on the bell icon pamwechete nekulaika kuti urambochiona ma-updates edu atinokupai pano paZim News Live YTS, nokuti kuita zvese zvimahara. Saka ndokurudzira kuti muite izvi. Muzuva ranhasi tine yakamira kudai so. Pane post yakapostwa paTwitter yakanzi it was crystal clear that Chabangu is advancing the less popular brand PDP to salvage something before retirement. It will be in Senate so as proof reader. Saka nyaya yakamira kudai so. Sezvamogara kuziva kuti makore apfuura tsvangirai achiripo, biti natsvangirai vakambopesana, biti ndobva anofuma pati yake inonzi PDP, ndiyamukuna yakanyorwa kunzi PDP. Saka nemukufamba kwenguva afuma pati yake vakazowirirana, ndobva pakazofumwa MDC Alliance, ndipo biti paanga ari vice president weMDC Alliance ndobva vakazosangana. Saka iyi nyaya iri kunzi biti naChamisa zviri kunzi biti ari kuita zvinoirema kuna Chamisa, ari kuda kuti CCC isplit, and then pamberi apo vanogona kuzongoita congress, and then iye biti obva ahwina congress. Saka iyi ndo nyaya iri kutaurwa panapa, ndo maruma ari kutaurwa panapa zvichinzi aiwa biti ari kuitira Chamisa zvinoirema. Saka mukuposta kudai so hatizivi vanhu kuti vanenge vachiposta vane aim yekuita sei. Saka to their surprise vabva vazoona post yabva yapostiwa naspokesperson weCCC Promise Mkwananzi. Saka Promise Mkwananzi manje ndiyabva yanobva ashoka vanhu, ndiyabva yabva ashoka marumors anenge achitaurwa nevanhu. Saka abva asvika anobva ataura achiti fresh if not then early elections. Otherwise, what is certain is that this status quo can hold till 2028. Chamisa will leave the country soon. Saka Promise Mkwananzi abva achishoka vanhu kuti kunyangwe vanhu vamwe vari kufunga naChabangu, vari kufunga kuti haiwa toda kuparadza CCC, toda kuti isplit, hapana kwainosvika. Vane marumors avari kufunga nezvari kukonzeresa, asi spokesperson manje weCCC ndiye ari kubva yanobva avashoka manje, nekuti abva achitaura achiti aiwa 2028 kuresa, haitombosviki kuna 2028 Chamisa anenge akutotonga nyika, Chamisa anenge atova pachigaro. Saka ndo mamwe emashoko ari kushamiswa nevanhu kuti aiwa kunyangwe nezvinhu zvikukutu zvavari kuitirwa nenyangwe nemashoko akawanda ari kutaurwa pamwechete nevanhu veZANU-PF. Vanhu veCCC vane confidence yakanyanyisa mune zvinhu zvavari kuita. Saka ndo mashoko ari kunyanya kushoka vanhu veZANU-PF. Saka hamena kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Saka namune muono wamunawo, tinokurudzirai kuti muende mucomment section yedu mamangutipa muono wenyu kuti muri kufunga kuti kudii pamusoro penyaya iyi. Kana mune muono wamunawo mungotipa view yenyu mucomment section, motaura point yenyu kuti aiwa isu tinokuona so. Saka nokurudzirai kana manga musati masubscriber, masubscriber pachannel ine pamwechete nekulaika, pamwechete nekushare video. Kana wasina kutena on the bell icon, ndomukana ndokupa kuti mubva mari tena the bell icon kuti murambe muchiwana ma-updates edu atinokupai pano paZim News Live YTS. Saka mawane zuva rakanaka, tosangana video redu rinotevera.